Nomhlobo likuku ulothando kimi uyangithokozisa sesohlala ndawonye mina sesohlala ndawonye mina naye. He knows that I am longing some weary soul to win, and so he bids me go and speak the loving word for him. He bids me tell his wondrous love and why he came to die, and so we work together, my Lord and I. And so we work together, my Lord and I. Domudza zvangu zvese faro nenamo domudza zvinondifadza nezvisingafadzi anondiudza zvanoda nekuedza kwangu tichataura neni tichataura wazukuthi ngandele ngakuthi shumayela izvilo sindiso uthangile ngothando sisebenza ndawonye mina sisebenza ndawonye mina naye sesohlala ndawonye mina naye. And so we work together, my Lord and I. Taura teseyendeni sisebenza ndawonye mina naye sisebenza ndawonye naye. Toda kuchingamiza zvakare pachirongwa chino chepadare apo patinotaura nyaya dziri kuitika mukati mekurarama kwedu tichibetserana nemadhara angu vatana vangu vari pano tichidzidza kuburikidza nemushoko raMwari. Tisatapinda munyaya yemuzora nhasi, regai tikumbire kumba mutivhurire muna vanhu. Mukati kotamizira kwedhe tina baba wedu makanaka makumusika kudenga. Tinofara sei mukati Sabbath rino rematitendera neropo zviri pamwe chete. Taapano mapurogiramu epadare, sangano rava pano, zvidzidzo zviripo, mishina iripo, zvese zvava redi, mashoko aripo, chititungamirai kuridza nemweya mutsvene. Jesu Kristu tendere kunamatai. Amen. Tinotenda takwazisa Mose, regai tipokwazisa dare zvinotinema zvatakabata umba tinotenda regai tiri kunotangira pana nyatsi mungokwazisa vateereri vedu. Makadini hama ndonzi tsikada nenyati sezvataurwa tinobva kumabvazuva vachenjeri vemabvazuva. Ini ndinonzi Charles Henry Makombe, ndopindira the Great Church. By the way, I was the first herald at the Mandara Church. Ini wakutanga from elders. Yes, Marakombe. The one and only. Yes, ndetwa chitsanja Charles kupindira Highlands Church Padare. Wadiwaba ini tinotenda kunge ndiri nhengo yedare rineri. Dare iri kai rine nyaya. Ndinoda kutenda Mwari kuti nhasi tine imwe nyaya yakakora chaizvo. Iri ndoitwa mufundisi Michael Rugube Waru. Kana tiri pana mune hongu ndiso ananyamuziwa wacho wazukuru wanooreka. Ndinodara kuti mukati menyumo tine dzimwe shumba dziri imomo hama yedu ndini wacho ndiri pamwe nhasi.
tinotenda indoitwa gospel Mudonhi ndopindira Mandara church ndiri Samaita. When we go to Europe, I am Samsung. This one is Samsung. Tinoda kutenda naye. Tisasapinda kuti tichitanga kutaura. Regai ndiverenge nyaya dziri pano nemusoro wenyaya zvakare. Musoro wenyaya wekutiwo ndozviudza ani. Ndiyo nyaya yeponasi kumba. Ndozviudza ani. Inyaya inonetsa kune vanhu vechirungu. Then who do I talk to? Pane nyaya dziri pano dzinochada kungodziverenga. Tobva tazoverenga vhesi redu kubva kuna Nyati. Inotiyo vateereri makateerera. Hanzi ndine mwana Kunze. Ende handizive kuti ndotangira papi. Aiwa, initareka. Akatotanga nekunze. Ndine mwana Kunze ndotangira papi. And the second one, tidzibatanidze kuitira kuti dzese dzakada kutifananei. Then umwe kuti ndinorohwa nemukadzi. Ndinogona kutorohwa asi ndinozvidzora. I am thinking of leaving the marriage. Saka musoro nyaya wanhasi wazwa kuti ndozviudzana. Nyachena umwana. Whom do I tell? Tiverengere Nyati vhesi redu tobva taikanda Padare. Okay, vhesi redu riri kuna Matthew chapter 18, verse 15 to 17. Moreover, if your brother sins against you, go and tell him his fault between you and him alone. If he hears you, you have gained your brother. But if he will not hear you, take with you one or two more, that by the mouth of 2 or 3 witnesses every word may be established. And if he refuses to listen to them, tell it to the church. But if he refuses even to hear the church, let him be to you like a heathen or a tax collector. Verse is around theology. I want this also. Pana Padare kana maka matenda zvakanaka. Mudaira nesoti kuteerera mu live audience kuteerera mumhepo. Pari kunzikanaka kana uine nyaya yakadzama nyaya iri kukudya, hanzi usaichengete mumwoyo. Enda kwaunofunga kuti kune munhu ari kukuafekta, kana munhu wakaafekta, mugadzirise nyaya iyi muri wairi, because nyaya hadzidi kuti dzichengetwe mumwoyo, dzino damage. That's basically what the scripture is saying. Dzochinzizo manje, kana waita effort yako yese yekuti udurure nhunha dzako kune munhu, asi maita unge hamusi kunzwanana pawapaita deadlock, Bible kuti menge madi kutsvaga outside out, because humba eyo immediately ndisu maretirees pana tine experience yemuchato. Ndine eyo 40 years of marriage, ndofunga kuti mune makore magani what have you. Ichokwadi kuti mumuchato pakati pamai nababa zvinongoita whole tight zvekuti hamuchanzwanani ende hazvisi kutaurika. Saka Bhaibheri kuti aiwaka munogona kubuda moenda panze motsvaga zvinoitiro panze. Kana zvaramba pane imwe level moenda kune imwe level zvichiita zvakadaro. Haikuona kuchengeta nyaya mumwoyo. I want to repeat, it damages you. Ndozvatotaura panapa ndofunga musoro wenyaya Samaita. Eyo ndozviudzani tiri kuedza kutaurana nababa ana mai vakateerera. Kudai kuti ana mai vachabvunzwa mibvunzo kuti ngenyana baba wachichengeta zvinhu mumwoyo, kuti ngenyana baba wachigona kusheya. Toda kunzwa Padare panapa kuti isu sana baba zvatigomedzera tinotaura here nyaya dzedu, tinoti hatigoni.
Those of you who are sitting to It's not it. Pastor from Ndine spiritual, but physical. You say what it is outside. You get it. So today, chapter is over. This one, total Jesus to nine. That's actually the things we are to do with her. Yes, I don't know what's going on. But it not tell me I don't tell but I marry. Makafari is a little bit false. What do we say? I am a man to Tapana, my weapon. But you have put over the don't challenge you to a room, one of freedom count. Maybe that's what the shower is as this will come chilla to the water and sun. Children, and it's rather tell Jesus than your wife. Sato enda kula Yesu. Taure wakatatu. Ndo baliya. Yesu anozoenda kweshe. Wangu taura ni wakatatu. Yekuti Yesu anokutokera iko. Wozo yakwa ndi. Nyaya yetu kubata panapa izi. Nyaya dzakaoma. Zhinji dzacho dziri kuzobuda kwaita rufu. Iye akadzipara wacho afu ndo panozotanga kubuda nyaya manje. But pese apa aiti ndinodzitaurira ani aiti akafunga kuti ndonotaurira mudzimai aibvaona kuti hazviite ndikandotaurira ani hama dzobva dzafamba dzakuchitaura zvinosvika futi kumudzimai look taurira wawakatadzira ndo mafungiro andinoita kuti zvikurerukire. Musaka bakuda pfungwa uta Jesu. Your wife is not Jesus. Nyati. Waru tare utaro chichi. Utara chikona. I think those with unenge akabwenza kutaura dzina basi dzikasapera zvakanaka. Saka kana yauya yakadai samasi panobatoma unobautoona kuti totamba takaita sei because pawakabvunza isina basi inoramba ichingoremaindwa pese pese ukangobaudzi ndozvamakaita paya saka kana kanga yadai samazi pakuti ationa ndozvinetsa varume vazhinji. Yenzi kusoro nyaya yokuti ndozvudzana tine nyaya yekutaura but wekuudza wacho nowo handisina. But Ndine kamwe kaonero varume ngatitaura chokwadi chacho ndechekuti murume akandopomba akapara zvamapara ukaita mwana even wepsychology vanotaura kuti vanhurume generally they don't come out. Ava ida vataura kuti mai mwana munoona zvandazoendawo kunenge kwani chimwe chinhu chiri kusaidi. Those are there. Ukaona murume akadaro achiuya pachena kunotaura kuti mai wake kuti ndadabara ndo vanotanga vaenda kuna Jesu wacho vozozwa naJesu kuchema nokuda pachena. But the general man is very secretive about deals, about things. Muri inozonopatika yamunyatwa asi baba wise wachitaura kuti ndozvudzani. Men do not want to come out.
That's the fact of the matter. In fact, Johnny wants to fight and to take a Buddha. Nobody wants to have to see. You know what he was saying? Here, Nemanyanga Kapuri Wigan. And you are one of Sama Wigan, Nemanyanga. So what's happening is varume kutaura tinotaura but ruzhinji vanototaura kuti totaura but you are speaking to manage the situation kuti mataura kuti nemanyanga risabuda nyaya yacho yakaoma saka payani tumwe twakuoneka apa twakufila fish saka mumwe vanoresearcha vanotaura kuti vachiti many men will speak to cover what may be revealed, not to reveal what needs to be revealed. Chikona ndo vanenge vane pfungwa dzekuti the cause why men vasingatauri ndo pamuri ndombota awade nemwe nyaya yawo yekuti varume vanotaura asi vanotaura kuna nani ndenchida kugama nyati kana mandibvu musataenda apo kutaura macauses. Ini unoziva kuchena musoro nekubvazera kwakanaka because unenge wakuziva zvakawa ndikunyepere umba ndizvozvo varume kana seuyo atinyorera kuti ndine mwana musango ndodini and what have you iyeyu problem yake chaichayoka mudzimai wake ndo problem yake mai wake chaiwo wanoziva mwana iye kuti kune mwana ukaribhoko mai nyakutumbura mai wakamubereka akatowaudza wanoziva sisi wake newaning'ina the only person asingaziwe mudzimai wake nevana vake varugara pamba apa. But I want to tell you the friends dzake dzekubhawa dzekuchechi dzekupi vamwe vanotoziva kuti ava tongoenda hedu kufamily life tese Peter na Grace. But Peter ane nyaya dzake asi Grace hana zvaari kuziva. Saka varume vane makuhwa because general vanhu vakadzi ndo vane makuhwa. Varume vanotaura nyaya dzavo asi vari kutaura kune vanhu vasina masolution. And haisi kutaurwa kunzi isolviwe iri kungotaurwa kunzi izikanwe chete. Na uri kuona nyaya yawaburitsa ipo panapa yakangofanana nenyaya yandakanzwa not long ago. He was an elder in the church. Zvenga ari elder ane mabhuku espiritual prophecy mumamake mabhuku amai white wanotaura wanoti imba iyoyo yakazara mabhuku but mabhuku aya akatadza kumubatsira. Murunza zvendikutsanangura chikonzero ndechei ndechekuti aiwerenga zvaasingapractice waenda afa manje kwakatanga kuwe the best friend yake ndio yakazomira yakuchipupura kuti rekani mbokutaurirai chimiro chemurume uyu izvo muri kupanzwa izvo ndinoda kuteedza nyaya yawataura yekuti izvo wanotaura asi make sure kuti hazvisviki exactly kwehead office hazvisviki. Saka mudzimai wainge aine mufungidziro kuti andofunga baba ava wane zvavanoita but musi wakafa murume uyu akuchimira hama yake manje yaanoti the best friend osawira ndo paakatanga kudaidza kuti mai ningisumukai wachisimuka zvikanzi mai ningisumukai wese aisumukai kaenika mwana mai ningisumukai ende kwakaita wanoita kuita 6 zvikanzi mumwe anonoka ari mubhazi ari kuuya zvikanzi kubhurowa kune zvimwe hasisati zvadini zvatanga. Muri kuona kuti babawa wane spiritual prophecy yemabhuku yemukadzi akanyora but havasi kukwanisa kudini kurarama zvawaiwerenga. Chikonzero ndechekuti akada kufa ainazvo kusvikira samboti azozvitaura and these days it's a problem. Thank you Umba. Big Charlie ngatimbendei pakuti why varume vasiri kutaura kusvika kurohwa here kusvika kudzingwa chii chiri kuitika kuti varume vasataure? Alright, chinoita kuti varume tisataure vamwe vanenge vachida kuprotecta marriage but you have already messed up. So your wife hausida kuti arwadziwe when you are pretending every day that you are an honest man. So you are trying to avoid
kuti akazozvinzwa nemamiriro andoita muchechi ndiita maannouncements bo chinotikwadza maadventist men ichechi taurako tinoraramira church maelders nevarume asi dai taisararamira church who could come out clearly to our wives kuti nyange ukandita uchandida inini Mwari anotendera kuti undirambe nekuti ndakanoita upombwe outside. Handito zvinotaura bhaibheri. But chatinotya manje kuti church ichazoti kudii. Tinotya disfellowship, tinotya censure, but tisingazivi kuti mukadzi wangu paanozozviziva it's worse than the church. Sakutaura gospel kwakaoma. Kungatozobude nemahunga. I remember kwandaimboshandanda Bulawayo. Taiva neumwe senior akaita sewamakombe. Anga ine outside aipinda imwe church handitaure nevezita. Akapuwa pressure nemunhu waakamitisa. Munhu wechikuru kuma 60 years. Zvanzi ndikutoya naye pamba pacho. Boza wasi kumaintain mwana. Mndara akati achisvika kumba akutiudza. Akati mudzimai wangu nhasi tafunga kutendeuka. Zvibuda hazvo zvese Jesu apedyo. Zvanzi nhasi kwakanaka here. Zvanzi ati tingotaure tiri tutapedza tomboenda kakuholiday. Mukadzi wacho akati nyaya ndeipi. Ndopakazotaiwa gore riya uri kuriziva here takazoita musikanzwa sakwatoende musikana ari form 4 saangangouye kana mangwana. Varume to be open, varume vanotopushwa nemacircumstances kuti zvazobuda zvataurwa nabasi, but our character tinenge tichitotya kuti bosi tinechiziva kuti takapara mhosva. So how is my chidzanja going to react or respond? Zvinonyadzisa iwewe community. Zviri nani kuudza mai wangu zvavataura pasi zveshuwa. Hanzvadzanyi nditoziva kuti Ndara akaita magame. But mudzimai wangu it's difficult. Zvakaoma. Nyamuziwa. Yeah. Manzwa picture levari kutaura nyaya dzavo panapo. Yeah. And vari kuti Mudara age yahumba. Unotoona kuti pesi yacho iri kufamba. Yeah. And zviri kuitika izvi. This is real. Yes. Munhu yari kuti ndoita sei kune mwana ndotangira papi because ari kuona anyora but achaona this program ari kuti ndikutangira papi. Yeah, but Samaita ngati kande kumberi solution. Okay. Hati mbotsengai. All right. Ndo mafungira angu. Yeah, momboenda pa course. Ngati mbotsengai nyaya varume. All right. Yes. Ini ndoda kuti ndidai kutsigirana na chikonasi panapa. Unoziva kuti ndiri mufundisi kuti mairi achivandotaura kuna Pasa Machamire kana Pasa Garwe kana kuti waende iyo ku North Zimbabwe Conference kuti takarwa nezuro. Ndakarohwa. Ndinoswera ndawananzva tsoka kuti ndiregerere kuti usaende ikoko. Are you getting the point? Zvinonetsa munhurume kazhinji hanzizo we are groomed tinokudzwa mundangariro dzekuti iwewe uri superhero, uri powerful, you are the strength of the family. Haufanirwi kurepresenta weakness. Don't project yourself as a weak person. Right. Are you getting the point? Right. Ndosaka uyamborohwa nemukadzi yoyo. Kana ari mufundisi akarohwa nemukadzi kuti aende kuofisi kunana Pastor Gwaze kuti tiri kukumbirawo help. Help yei Pastor Ngwara. Ndakarohwa namai Rachi. Unongoona kuti rega ndingofira ndichingorohwa zvangu kusvikira Jesu auya. Munhurume tine problem yekuti society yakatiudza kuti hatichemi, hatitauri, tinofanirwa kuramba tiri strong kunyange zvakaita sei. No wonder many of them wane matambudziko. Marriages are not working, but hawana courage of coming out. Why? They don't want to present themselves as the weaker vessels. Yes. Pane zvikonzero zvakawanda zvandichataura, but again bobata ichochi. Many do not want to appear weak, and as a result they play strong, but as a result they are damaging themselves. Andi uri kuona ini ndaimboenda namai
kunhamu tichikugara kwedu kwarusapo uko. Ndachida kutoti muda kutaura kuti inini ndaimborohwa namai kwarusapo. Toda testimony. No, taiti kana takuenda kunhamu. Yeah. Wana mai wanobva wabvunzana kuti ari kutanga ndiani. Handizvi kuti kwenyu makambozviitawo here? Ai, ndakazviona izvozvo live. But wana baba vanenge varipo vakatakura tumatemo twavo paya haachemi. Wanochema ndi wana mai. Ende usafunga kuti vari kutamba. Iserious, vamwe vacho vanodonza nemasodzi. Now chikonzero ndechekuti takadzidziswa pakukura kuti murume haungotambisa masodzi. Yeah. Let me put it that way. It's very difficult. Yeah. Kutambisa masodzi. So unongofa uchingoti kanyangwe zvakaoma unongoti ndiri murume ndichaona kuti ndozvikavha se. Zvimwe zvacho hazvikavhiki. Yeah. Kusvikira uri kukwara mukati memwoyo, mukati memiri, uchiti ndichazvikavha kusvikira uchirara usina kuzvikavha. Chikonzero ndechekuti you want to maintain your dignity isisipo. Kana waripo wakadaro warume, come out. Thank you very much. Nyat? Okay, I would summarize pfungwa dzandanzwa wahangu. Yeah. There's nature, then there's nurturing. And ndofunga pfungwa yada kubuda pacho vanhu muri kuti kudii because yana mbuya ngwaru nurturing havazoti kuti mati kudii manje chinibatsira ikanyamuziva nature ndokuberekerwa kwedu handiti. Yeah. The biological side. Tine zvipo zvatinopiwa namai nevabereki pakuzvarwa. Tozoitawo kuti environment makudzirwa kuchikoro mumatare emusha anotishepa. Saka iyoyo yagara iri argument inoitika mukati mekukudzwa kwevanhu kana kugara kwevanhu. Kuti zvatinoudzwa nemakudzirwa atinoitwa nezvatinoobserve. Hati manzwa homba ari kutaura kuti aiona ari mudiki. Baba waine kademo kawo but no musodzi. Saka hombawo kana vachisangana nemasituations iyayo pfungwa dzawo dzinoendera how he's been trained to deal with those things. And trained to deal with those things haudonhedzi hanzi nahomba hautambisi misodzi. Teererai mashoko kana mukuru achitaura. Hanzi hautambisi misodzi. Saka homba ari kuti iwo kana dai pari panhamo kudonha musodzi munhu wemurume is something that is very big. Kana akadonha anokasika kuita se kubhavhara. Saka iyoyo inouya around maissues evulnerability kuti murume haadi kuonekwa utera hwake kana kupererwa pamberi pevanhu. We make a plan. You're a man. Ndo zvatinotaurirwa. Men up. Waivha wadzi kana warohwa kuri kubhora ukauya uchiti kuna mai rohwa kuri kubhora unonzi kudii? Unonzi wakapusa. Rohwawo uri ikoko. Saka murume unokura uchinzi kuva vulnerable nekuratidza human weakness hazvibvumirwi pane munhu wechirume. Yeah. That's powerful. Big Chale, ndoda kuti hakuna here pfungwa dzimwe dzinobuda mucommunity matinogara umo. There are secrets that you die with without telling anyone. Aipo mabata nyaya ipapo. Icho ichokwadi. Zetherapy inotoziva kuti kumba kwanogara uchiya weekend vahedhana. Unondibata. Community yetu nyatsoziva kuti mudhara vanofamba so ndo elder veAdventist Church. Magemu acho ese anenge ari zvipande, toti zvipande, tikati magemu hazvinzwiki. Zvipande zvacho zvinenge zvichizikanwa in the community. And even kurovana, kuti unorohwa nemudzimai. I remember inini kwandaimbogara kwaMutare, ndaigara nomwe brother yangu so, not pastor wamunoziva, brother landlord. Yeah. Ndainonoka kubva kubasa ndosvika kuma9 deliberately because mukoma vairohwa every day. I remember last time pandakazonda kutama ndakanokatanurwa mumagumbeze ndiri naked, mukoma wati tasa
vachirohwa. But kuti wabvunze kuti nyaya idzi dzakambosvika kunani, hapana chavaitaura. Waiprefiwa kurohwa every day vachingodzoka kumba kwacho chete. Sakani, I want to tell you, chaita kuti dzimba dzedu dzisheke, even in the Adventist cycle, Christian cycles, is because our women also have not agreed that we are sinners. Varume, they are sinners than women. Varume munona veza vane zvivi zvinorova zvinotyisa. But imi mukasa vagamuchira kuti vatadzi, men will never disclose anything. Anofa nacho. Our women are failing to understand kuti I married a sinner. Imi hamuna mborora munhu elder wamunogara naye kana murongara haazi a saint. He's a sinner like you. Saka kana akoniwa auya yapupura chiregai kuramba muchirimainda. Because paino remindwa pacho hapaiti. Muri kufara unongokandwa majecha unzi wanyanyofarisa nhasi. Uri kuti membere musi wakazodai muona mubhodhi nyange mubhodhi munoona muri maapusa atsurwa ari kurimindwa nyaya yake. Sa ndoda ngotaura kudare nevakateerera kuti madzimai makarorwa nevanhu vane zvivi. Vagamuchirei mukukoniwa kwani. Ndechida kuedzera. Handi muruziva kuti vanhu vachapindura muri kutaura izvi. All right. Yes, nyamuzivo. Ini ndoda kuedzera ndichidai wari wateereri nemi watariri newadare vari panapa kuti ichokwadi kuti madzimai edu generally upenyu hwavo, what you see is what you get. Winning will be more transparent. Not every woman though, but isu varume, and not every man of course, but kune varume vari so secretive mukushanda kwavo zvekuti vanhu vanogona kudamejwa permanently, kuteta makuwa vanhu vakaita body viewing kuti baba waita chirwere chebonde chawaona kwamutare uko, ende kuti vachitaura manje kumba kuti shamwari zvinhu hazvina kumira zvakanaka, zvoonesa ndotaura sei. Then kuti wachinyima mai bonde futi, mai unobva waroora mudzimai ane havi yebonde yekuti mai vari kuda wabva kutrip my sweet heart vari kuda bonde, iwewo une chirwere. Ndopanoona munhu anoti kuda tikaita Mwari mundiregere kutadza kwangu. Ndakamunzwa mumwe munhu hanzi nhai pastor, kana waita chirwere chebondo kana mata Mwari akakuregerera chinozotapukira here kune mumwe. Do you see? Makamboona here kuti kuma 1990s amenoti kana paine wekengwa kuma 1990s pataiwiga wanhu isusu ana pastor ngwaro taitogara kumbudzi because uruziva kuti bhodhi yekuwarren park iri kuya kuchazouya kukambuzuma kozouya kurugare waitogara ikoko, mainly because chirwere chakatapukirana nemhaka yekuti of other reasons of course, but one of the major reason is vanhu vaisaudzana kuti ndakanganisika, mudzimai wangu ngatimbomirezve atitauranei pane zvandakaita and what have you. So secrets ariko, mamwe acho ekuti unogona kunge wakaba mari kukambani and kuti uitaure kuna my boy kuti ndozvo zvakaita and what have you, and apo wakuda kutoendeswa kucourt but you are still quiet. Wanozoona imba yakuenda pamarket, imba yakuto ko zvaita sei. So vanhurume vanochengeta masecrets. Are it damaging at the end of the day to the entire family? Unenge usina kuona here kuti iyi ndikaitaura iyi yekubasa amai vanocollapse, saka rega ndimboifamba ndiri one tozozviona pazvinobudira ikoko ndo patinotangira zvichazvisolva zvega. Indodha yazibonera. Rega ndikuudzei,
Ini ndakaenda kuAmerica. Ndobva tafirwa nehanzvadzi yemudzimai. Zvino ari kuno kundobva anyora, ndobva ati ma1. Now I didn't know kuti ma1 chii manje. Zvino inyetu kutaura panapa ndo anonzi ma1 manje. Aya ma1 kana kuti ma2. Chikonzero ndechekuti uri kuparadza mhuri. Yeah. Knowingly. Nezuro no on Thursday ndakabvakachira mumwe muzukuru wangu. Muzukuru iwe akasirirwa chirwere nemurume 2003. Akomana. Ndinomunamatira every day. Now my prayer muswe ndakatozochinja ndichiti ndiri kuona wanenge waita put on weight. Zvikati no ndiri right akazvitambira kuti ndo zvakaitika. But muzukuru wangu ye died at a young age. Why? Because waita zvawaita and you don't want kubuda pachena and you want to continue kuti chirwere chavabva nacho chikugochipa munhu ari innocent akauimbika mukati memba. Can you imagine? Warume kana waripo wakadaro hazvina chikomborero. Amen. Izvozvo ndo zvisina chikomborero manje. Ungazviita hako asi hazvina chikomborero at the end of the day. Ndo anonzi ma1. Ine ndiri kuti kwatiri warume ngatiwimbikei kumadzimai edu sekuwimbika kwawakaita iwo. So nyati saka tiri kuti after this program varume vane vana vaende kumadzimai avo vanotaura tichingobva panapa. Yeah. Ngativei riu Padare. Ngatitaure. Titsenge ndosaka muchindawo yanyora. Because paari kuteerera ari kutoti ndichibva panapa. Munhu vanoti mai mudzimai gara apa. Kune mwana kuWaterfalls. Mukadzi obva ati ochema. Oti kune mwana kuBulawayo. Kumabvuku. I am human, I make mistakes, and these things happen. In fact, there is one more in Kambuzuma. Because Mataura we are 6. We also need to consider the feelings of the women. But because tikangoti gamuchirai tora nyaya muri kutaura iyo nyange ukazvinyarara zvichabuda. Hapana chisingabudi pasi pezuva. Mazvinhu zvendikutaura. But varume ndosaka vari kuti kana chabuda zvinani chibude ndafu. Aiwa mozopindura apa imi muri tu imi nanyati. Yeah. Let's be painfully practical. Yeah, thank you Nyamziwa. Unomuningina wamairachi. Chiri kuchichengeta chimusikana ichi. Wazonaka? Yeah. Form 1, Form 2, Form 3. Form 4 ndobva ndarara nacho. Icho chimurami ichi. Chabva chaita nhumbu. Tinoitaura sei kuna vatezvara? Tinoitaura sei kuna mairachi kuti tibetsere. Kungoenda kune mudzimai kuti tamitisa. Mubvunzo yamunofana kupindura. Tinoitaura sei? Ani tiri kuti varume ndozviudzani. Where will this guy go? He has messed up. Uyu chikona zari kuti madzimai zvigamushirei hatizi ngirozi. All right, hauzi ngirozi uri demon, right? No, I'm just joking. Hakuna munhu ari demon. But ati iyo munhurume anofanirwa kuita sei? Okay. Ndotangira papi ndo ndozviudzani zvinhu izvi zvaitika. Unoona pane muchato wakaitika isangano rimwe risiri maSabbath. Zvakaitika ndezvekuti uyu pastor uyu akachiwa munin'ina wemudzimai. Then at the same time mudzimai uyu akanyengera a young pastor. Muri panzwa? Amunyengera a young pastor. Hapano wagara wese vari kufambidzana ane pamiri uku muchato wakurongwa nouyu akamuroora uyu. Ndobva waenda ku honeymoon.
uyu paari kuenda musikana wepaane honeymoon already atoo pregnant, but mukomana haasi kudini ane mimba yapasta yapasta yababa mukuru ya muri kuona kuti hazvinei kuti unoerenga Bible. zvekumitisa hazvina izvo, zvekumitisa hazvina kana zvechitema soka hazvina nhoroondo, ndekuti dhimoni raunenge ririmo. Uyu ndobva kuti akumubata manje wakukwizvikanzi ini ndiri pamiri. How do you feel? Wakomana. How do you feel? Honeymoon was destroyed. The young man was destroyed. So was the marriage. Because yababa mukuru who was not honest. Ndiri kuti warume ndidzokere kunyaya yawataura. Ngatiwe open imakagara munomu. Ina hangu handina nyaya dzachoba. But imi wamwe wacho mungange muinadzo. Enda undoti ugare pasi, tenga maruwa, ikandipo solution. Tenga maruwa, kana achida chocolate, wotenga machocolate, mopfikira. By the way, room iyaye munoti bedroom iyaye. Isu tunoidaidza kuti ceasefire. Alright. Mazvinzwa zvakanaka? Imomo hamutaurwi nyaya dzimwedzi. Mune business one. But apa manje uda kugadzirisa iwewe manje hanzvere chibva wapindamo wompa maruwa akanaka, wompa chocolate dzakanaka, woti mai wemwana, I must confess kwauri ndakakomita inonziko mutemo wechitanhatu naika ndakaita upombo chinomwe nongotaura kuti ndakatyora mutemo wechinomwe number 7. Iye achambofunga kuti number 7 zvainorevei chii. Iwo kunenge uri kuronga kuti zvino paachiri kumbofunga kudai ndichabva ndakanda iri, then woti ndiregerere. Wakapfugama usataura wakagara pfugama pamberi pamudzimai, ndiri kutaurira iwewe, handiri kuti zvibude kunze. Ndiri kutaurira iwewe, mwana uyu kana akauya kana akasauya, pandiri kuda kutaura kuti uzive kuti ndiwo zvandakaita, ndakatyora mutemo wechingani wechinomwe. Zvakakosha. Yes, she will be disappointed. Yes, she will be very cheek on that, but zvichapfuura because they've been honest. Wakadzi unowaziva here? Ndinowaziva. Oh, thank you. Awa wanhu waMwari awa. Amen. Ndo wanhu waMwari manje awa. Chawanoda chete wanoda murume andaura chii? Chokwadi. Usasvike pekutengeserwa imba wakangonyarara uri dununu rambotaurwa panapa. Hey, Nyati. Vatana vari kutaura at their level, they do roses, vanopfugama. Tinoda kuti ukapfugama pamberi pemukadzi uyu anokutaura kuti this man is sincere. Yeah, I think clearly dzacho Nyati na Big Charlie vari kutaurawo ndofunga vakuru ava nemaexperiences avakapfuura nawo. Imi Mwana titaurire tichapadzoka ndiri kufungira kuti I think clearly zviri kubuda apa ndezvokuti kana varume vakuita musikanzwa, vazhinji vacho vanoita musikanzwa mikuru. An author says kuti a lot of people try to commit suicide. Madzimai anogona kutry netunhu tudiki diki, but murume kana afunga kutry kuita commit suicide anoshandisa very violent means, big stuff put to the head. Kana afunga zvesuicide haaite zvekuti munosvika mangwana achiti pfaripfaro, anongozvita kawana. Saka nyaya dzekutaurwa panapa hadzisi nyaya diki, inyaya dzemunhu apinda pamalevels eupenyu akaoma. And part of the reason why mubvunzo wamambobvunza pekutanga paya why men will not speak out is because uri kuita chihombe, you get away with it, wochinyara wochimanager, woti gare woita futi chimwe, woti ndikada kutaura ichi ndine chimwe chandakachengeta. Saka uri kuramba uchiskela.
ndafara hangu pfungwa yatova mudariro, yatova namakombe, yatova nanyamuziva. It looks like the solution ndo kwatenda kutoenda kuti hazvina zvazvichabatsira kuzvichengeta nekuti wedza wazvitaura nhasi kana zvikazobuda mangwana pazvichangobuda karekta yako panguva iyoyeyo ichadhemejeka zvakangofanana nhasi kana mangwana. Pamwe zvingava nani kumuudza achizvinzwa kubva kwauri pari kutaura nahomba, but kuti wedza uchararama after that we don't know, but zviri nani deal with the consequences wazviduhunura. It is a very difficult thing to do. Ndandati vandaenda pane one of the reasons why men would shy away, maybe since tisataenda kuma-causes. Pane vanoti emotional intelligence, absence of it. Emotional intelligence, yekuti maybe pamwe you are afraid to have your emotions revealed, kuti zvizikanwa. One. Number two, uri kutyawo futi kuzozikanwa nekuzoshandiswa, ndofunga Charlie amboda kuzoshandisa Big Charlie, kuti zvinogona kuzoshandiswa against you continuously. Saka for that reason, munhu anogona kufela kuti if I can manage this and get away with it, then at least I save myself the agony yamangwana, or the embarrassment. The embarrassment yamangwana. Then finally, when you come from Genesis kusvika kuna Revelation, shaona tu varume the way they were managing problems. It has been a way yekusataura. Azvitaurwi zvinongomanagika takambotaura yaJudha zvakazomboti pfu anditika tikataura yaAbraham amboda kumaneja tunyaya twake zvakazoti pfu ukataza yaAhabhu zvakangoti pfu. Saka varume through the progress of time we have tried these things, but unfortunately none have really worked. Ruzhinji rwacho zvinozongosara hazvo mai vakuzodhira nematambudziko asiwa nababa. So the point anenda kumutsa ndengoti varume we try these things and they are big in nature, and kazhinji hazviaffecta iwewe chete, zviri kuaffecta everyone that is attached to you. Saka varume wairi hawatowabatsira sei? Yes. Wakunyora. Yeah. Ngatimbonzwa pfunga ya Big Charlie, then toenda kuti saka what of the solutions to this, then vateereri vedu tiri palive. Yeah. Wane mibvunzo wari kuda kutaura, you can just raise up your hand. Mouya neche apa, panzi munouya neche apo, then motaura mubvunzo wenyu or an addition. Please, let's feel free. This is a discussion for all of us. Ndada kutada unopeta, ndada kuchinja direction. I think yevana tazeya. Tauda yekurohwa. Yevana tati ndosataura kuenda kumasolution tokata zvitaura ikoko. Sa yevana pane vamwe vachataura vanga vasi kuzombofa vakataura. Two things zvinoitika muupenyu mevanhu. Ungahambofi nyangwe akaita mufundisi anoparidza vanhu vachichema anofa nacho. Ungachataura. Now ndada kuenda panyaya dzekurohwa. Murume anorohwa ndo imwe nyaya iri papa. Chinomboita kuti urohwe chii? Ndo first point. Because vakadzi vatakarora vapenga. Vane hasha. Handiti. Besides hasha, pane behavior yauri kuita iri kukonzeresa umwe hasha. Handiti ndizvo? Hanzi kuna namai sibanda ka, ana masibanda, wakadzi weshumba. Nesoko, nachihera. Sa muruti vanorohwa waya. Sa mfundisi muruti naturally vanotongopopota ukangokanganisa mbaa mabhutsu. Sati kuti iwewe kana wakurohwa continuously mumba macho uchamhanyira kupi? Bocho chandalakizwa nambotaura zvaizvo kuti pastor waiye vataure nyaya kwandiri zanya ndiri kurohwa hazvibudi. Ende vafundisa vatotoziva vamwe mamarriage officer vanotova vachitaura kwatiri kumaeldo kuti mazuva ndiri kurara muspare handisi kurara nashepherdess. Why mndazvikanzi kwaka hakuna kumira mushe? Handiri kuzviona. Ari kutotira mfundisi arikutira kutaurira isusu kuti tisympathize naye, but because havane certificate yaunzi mufundisi, he will die in that situation. Motozozvidiscover kuti pastor vaishushwa kusvika malevels aya vasingatauri. So ndiri kuti nini, patinorohwa gentlemen tichaudzani, it remains a worry to every man. In fact, Chikonas mumwe wandakataura naye nezuro ndichimubvunza akatoti murume akati hanzi pane varume 7 vari kuabuswa but hazvitauriki. Handiti egai wakomana egai tipo kutaurira panapa.
inini ndinoziva vanhu mapoliticians akawanda. Mumwe mukuru wenyika akanga aripo, thank God akashaya yake. Thank God. Akanyorerwa katsamba namai. Akabva avhirikika nekatsamba meno tike kakanyorwa ndudi pasi nezano. Now ndiri kutaura zvinhu izvi kuti madzimai aya kana akunyora tumatsamba so unovhirikika musoro. Ndiri kutokutaura ndakagara panapa. Unovhirikika ndosaka varume hawana nhoro ndekuti ndaita zvinhu izvi ndichandozvitaura zvakamira sei. Muri panzwa pendinotsanangura ndekuti hazvina matauririka. Now solution yendinoda kupa panapa ndakagara panapa, don't do it kana usina maanswers at the end of it all. Usazvite. Rega timbotwedzere mbicha. Nyamuziyomva mawedzera. Murume akanyora ati ndorohwa nemukadzi. Ndinogona kutomurowa. Unogona kurowa, unogona kutaura mashoko. Hanzi ndogona kutomurowa. Iye ndiye arundirowa. Yes. But I think we also need to respect this man. Yes. Anyora. Ari kuti ndiri kurowa asi ndiri kungomusiya achindirowa. Ndinogona kutomurowa chaizvo. Kawani wakadzika anoti ndinorowa. Ndirove. So anogona kutomurowa but haasi. Saka ari kuti ndodini, should I leave this marriage? Handizivi kuti audience yedu ichati kudii. Yeah. Nemi Padare. Yes. I think sometimes unogona kutrapwa namai. Ndiro obva kuti dzemu. Iwewe kazimba rako rakadzamaka. Obva muti zeta. Mazina adonha odi. At the end of the day manje kumakoti kana zvakudhiliwa nazvo. Makoti edu ari sympathetic kuna vanhukadzi. Nyaya yawo ndoichabhilivhiwa. Yako inogona kunetsa. Ini ndinoda kuti whether unogona kuprova kuti you were provoked or whatever the case may be, I think chimwe chinhu chakakosha ndechekuti muculture yedu yevanhu vatema tine mastages ekuti nyaya dzinogona kufambiswa sei. Eyo hatitekei advantage yeculture yedu first. Kuna nasekuru, kuna nambuya, kuna natete. Imba yanetsa kumanager zviri kuramba. Kune vanhu wehukuru wekuti wakapirwa nyaya vanogona kugara nemuroora wavo, ende muroora wedu uyu kana paine dzimwe hama dzakewo dzepedyo dzekumusha kwake vanhu vanogara pasi voonesana kuti zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakadini, zvakanyatsonaka panapa. Isaka zviona zvinhu zvichisolvika zvakanaka. Titori nemisha iri kutapira zvinotyisa because the cultural process was respected and followed. And dzimwe nguva people can take advantage of professional counseling. And the mental counseling ikokoko, sure kune ma-steps anogona kutorwa ekubatsirana. Kana ikokoko kuchinetsa zvakare, kune manhingirikini anonzi maiko aya, ma-organization anodhila ne-the abused men. Kune abused women, kune abused men. Kune misangano inobetsera varume vari kupiswa nemvura nemafuta, vari kurohwa nemadzimai. You can go and seek a intervention ikoko. Kurovana hakuzi kusolva, munokwadzana, mosiya vana futi vachitambura vabereki vaurayana. So I think let's follow the cultural steps, let's follow the professional ningirigini. Atende kune ma-NGOs anogona kubetsera misha ine domestic violence. Help is available, whichever way you want to start. Yeah. Tinotenda live audience yedu kune vari kuda kuvhunza nekutaura hanzi munongofamba moya nechepapapa. Moya pandiri pana. Mongoya nechepapapa. Then timbonzwa madzimai watiri kutaura nezvavo vataurawo pfungwa dzavo pamusoro penyaya yatiri kutaura nezvazvo. Now tiri pakati pekutaura ipapo, if a man like me inini ndinonetsa kuti ndiendeswe kuchipatara personally, kuenda kuchipatara is a struggle for me. Mukanzwa ndazopinda muchipatara ndarwara chaizvo.
maybe psychologically I don't know kana kuti chii, because kupinda paya onzi garai apo, simuka, endai apo, chiendai kuseri uko, uchingotenderedzwa. You have those, and many men vandinonzwa vanotaura kutoti kutoenda kuchipatara chaiko vanhu vechirume ibasa, unenge uchingoti haiwa handiri right, zvichaita. That is the other struggle that men face. Now zvavari kugadzirira kuuya vamwe, regai tinzwe naumba. Ndenda kuti isu takakomborerwa tine social support, kutorwa napastor, tine social support. Zvanetsa kumudzimai kune mhuri iriko, kwendakaroora kune mhuri iriko, bring them together, kuti tine dambudziko iri, kana matadza kurisolva muri mega, tine dambudziko iri, vanhu vodini wogara pasi woona kuti dambudziko riri papi. Kana riri pamudzimai anotaurwa naye, kana riri pamurume andiniwo futi anotaurwa naro. But chinonetsa ndechekuti usanyarare uinaro, because rinokudya. One, it affects you mentally, by the way. Hauzofungi straight kana uine dambudziko. Munozwa kuti maunza aspect yeurwere. Chikosoro unotaura ndokosoro. Andizve. Gumbo ndakatyoka gumbo. Ndine problem yegumbo. For women, if you notice kuti kune munhu wechidzimai kana kuti mai vanoti vari kurwara nechibereko, it's not a big thing, you can say that. Similarly, varume havarware is the opposite all side. Cancer inonzika maprostate nemachichi handidya incontinence. Murume anorwara ndashaya kuti ndoriti chine neshona ere incontinence, kuti waenda kutoilet ndizvoka, waenda kutoilet wandorasa mvura kutoilet uko handiti, then pawabva iko kuya pfungwa yako iri kuti ndapedza ndiri uku handiti, but your biology is not agreed kuti zvaperera uko. Are you with me? Elder watouya kumberi, pane video that was circulating sometime president vakadaro vachitoseka handiti, munhu otouya kuno kumberi, pastor uri kutanga kuparidza, it's not your brain that is now pushing the fluid out, it's the biology that is not well. Saka kuti murume azotaura at that stage kuti ndine problem, ende kuti isheke kuti baba mukuru vari kurwara mazuva ano, wonzi vanorwara nei. In society, the way we have branded men do not get sick. This is what we are saying as a people. Varume avaita sei avarware, ende kana vari baba mukuru murunyatsoona kuti paita dambudziko makombe takamira tiri kuno kumberi, we are okay because hapana chiri kuoneka visibly. Ende kuti uye uzoti sekuru ndine dambudziko mazuva ano rakadai, ukaona murume akuchiritaura chale chikonazi akuudza mumwe murume kuti mazuva ano ndiri kuita dambudziko rakadai riri renature yandiri kutsanangura iri kai. It takes a lot. But ndimbokubata ipapo nyati handinoda kumbodenhana nyati, ndiri muzukuru wangu but hatimbo. Ini ndofila hangu kuti even though tichifanirwa kudiscloser kana kuti ndichifanirwa kuemta zviri kundinetsa mumwoyo mangu, handifunge kuti ndezvose zvandinoowa angopinda mumba medu. Baba warachi vari kunetswa nekudai, zvakazodai wakaenda kutoireti wakadzoka, zvozodai towapa mazoyo wabuda waenda mumwe apinda, maita henyu mauya baba warachi ava zvikazodai. I think pane imwe culture ndikuyaikoko, pane zvimwe zvatatendera muchiwanhu medu zviri against privacy yemunhu. Yes. Iyo nyaya yekuti taenda kuHarare hospital, taenda kuParanyatwa, taenda kuprivate kuWest End, wangopinda. Saka muri kusimbirwa nei? That culture is not good. Pinda undione muri kunzwa sei, zvanani here, zviri kudi aiwa tiri kukunamatirai. Nyaya yekubvunza munhu kuti uri kunzwei. In the Western culture, that is a breach of privacy. Siya inini ndikudze kune mudzimai wangu tiri tu, we call it shared confidentiality. All right. Saka mudzimai wangu ndini, ini ndiye. All right.
ndikaenda kutoilet ndikaona kuti zvakuitika pachinhurume changu inatsi kuzvinzwisisa. Are you getting the point? Sure kuti ndiwanze that challenge kuna mai wewana wangu. I'm being unfair kwa Ari. Asi kuti zobva pana mairi achitaka kuenda kuna Nyasha nana Sisila nana Raji kuti waziwe health ya baba zvoda kunge tambonyatsogara tiri tu kuti can we disclose this and how far. And then kana wana wedu tawapinza mudare kuti baba wanenge wane cancer and cancer yao iri kuaffecta zvakadai. It's within our domain. Kuti zvichizobuda kuenda kuna nasekuru wekwamutare wari ku UK, I think much as tinoda kuti vanhurume wa disclose, but please, there is a limit to what we can disclose. That's exactly the reason why you find men would rather than manage that space. Nekuti vana baba vedu runganirwa unozwa kuti sekuru wakafa, but kuti like you are saying, kuti chii chakanyatsoitika haunyatsoziva kuti chii chakanyatsoitika. Saka vana baba vedu in their old fashionedness, they somehow were able to manage what can be shared. Those people did. They did. But vazukuru vakoma nevaningina, they may not have known the intricacies. What exactly is the problem? Vaingonzwa sekuru vari kuita sei, vari kurwara mazuva ano vakasimbirwa, but you didn't know. Saka tikuti zvanga zvaishanda here nyamuzivo, zvaishanda here izvo zvavaita izvo, kana kuti there is need for change. Regai ndidai so, if a disease is contagious, zvekuti angopinda mbandi negoso rwaapinda abata TB aenda kumbushwa auya kuzondoona abata TB, aiwa, that you can't keep private. All right. Because pane damaging effect kuna umwana uri kupinda mumba. Are you getting the point? Asi kuti eyo ndine cancer yangu of the testes, you get the point. Une cancer pachinhurume and urida kuti angopinda cancer dzemazuva ano wasikana aida mumbodzi and muchechi muprayer band imomo prayer band yekumandara vanhu vasangana and anamai ndo vakazara kuprayer band for a simple reason yavanoziva ndo vanozara kuprayer band. Handiti vasikana mototinamata kwete hakuna kumira zvakanaka izvo kana bonde haakana paane mwedzi yakawanda baba wane cancer pachina iye haswiti tinoda minamato wasikana we aiwa hatidi kunyepera ndabvunza pastor. Regai mubvunze nyamuziwa, there is a question for you takuda kunopetera nyaya yedu. Munhu mataura zvekurwarisa, munhu akaabuswa, munhu akanyeperwa akazozvidiscover, one thing chandakadzidza nemunhu zvinhu zvikaramba zvichimushungurudza, eventually anotsvaga an exit door. Mandibata? Sa paanotanga kuputika haacharega paanotongoona vanhu vese amapopcorn. Because anenge akazvichengeta for 1 year kuti ndiri kurohwa anini manje. Musi waanongoona gospel chete, gospel unoti mukoma anenge wakarohwa ka, uti mukoma muri kurohwa kai. Ndopanditanga nyaya dzese manje pastor kuti ndane 1 year shamari ndakatomboiswa plaster pandanyimba ndaita accident kurohwa kuya. Saka chinoita kuti munhu akaramba ari papressure akazotanga kuputika hamiri, because ndoparotobuditsa pressure yake, because all along anga akangoholda, but paona gospel ati ko mukoma ndakaona muchidhonzwa ka mukitchen chida kuona Man U ichirohwa neLiverpool, chichaitika kuti ndatoona mukana manje. Saka esa akuya ndakutongovaudza ndorohwa ya call for help kune vari kuyachi. Saka uzongwatoona ufunga kuti munhu hafaniri kutaura ka. It's a healthy sometimes because nezvanyanya kuti waungotanga ungoputikira munhu. Aiwa apo samaita ngatipagadzirise tisataenda kure. There is a difference between me sharing my health with mudzimai wangu zvozoita public. Zvakasiyana. Kuti nini ndodzemurwa, ndokandwa boiling oil ndoinzvenga, ndopukunyuka mangwana
idemo mangwana sadza repoto rikandwa kwandiri hazvinyararike. That's an abuse. When it comes to issues of abuse, hazvina basa kuti achaita kechitu here. Kekutanga kacheka kako, you can take it out. Don't keep abuse. The reason why you ukadzimara utochengeta abuse, you are actually telling the abuser you can do it again. Yes. Yes, we cannot be quiet over that. Hey, then big chale varuku pane pawambotaura mfundisi nanyati naumba pavati sometimes men don't speak. We have been affected by the church. Yes. In fact, even church ndo chinotanga mfungwa. If you do something, ndukurwa nemukadzi chinotanga kupinda mfungwa ichechi. Yeah. Then number 2, munhu ari kuvunza, so who do I tell ndukurwa nemukadzi? Is it elder Mudonhi? Ndoudza elder mukungunugwa here? Was urutoona wasvika pana vamwe varume? Is it pride? Because one veku church waunonamata now, and you have this issue. Inindiri mufundisi, right? Regai makomba ataure ndozokutaurirai kuzviita sei. Imi maudza pastor. Regai timbodzwa makombe ndozokudza. Ndeida kuti wamwe wanenge wasvika pa level yatiri kutaura iyi, wanenge wakapuwa inonzi stay soft. Yekuti ukaenda naye kunhamu anozwa kuti makorokoto instead yekuti tinobata maoko unozobvunzwa kunzi pafiwa kapanapa unzi oh sorry ndisina kuziva. Saka stay soft yapinda papi apa? Vamuita stay soft. Ndekuti haungasviki pari kutaurwa nachikona sapa woramba wakanyarara. You're no longer normal to me. Hauchisiri munhu ari normal. Pane zvawakaitwa in life which you cannot explain yourself. Ndakadzikizwa. Ndio kaso stay soft. Okay. Ndio yawakapiwa ka. Then unogona kukandirwa. Your mic. Kwakadare papa. Madzimai anokukandira kuti iwe chidya apo. Haachina respect akadaro. And we are kubvunza kuti zvinondodini. My answer ndeyekuti 1, tine social support. Kana hama dzemurume nedzemukadzi dzatadza, Bible rinoti zviri nani kugara pachisuwi than nemukadzi anokakawara. Uye akukakawara kawo. Bible rinokutendera kuti no, this is an abuse, isn't it? Uyu ndotomutaura kuti kuti uchida upenyu hwako chimbofamba, chimbosiya uende kuoneenda zvichakunakira. Because truly speaking, it's no longer normal to me kuti usvike pakadaro. Chikonas. It's not normal. Mfundisi. Apa ndozo ana mfundisi. Apane pakuda wafundisi apa. Should we murume ari kurohwa nemukadzi odivorce here? Because azovhunza kwekupedzisira taakundovhara ari kuti ndoita sei mukadzi wangu ari kundirova ndodii, I am thinking of leaving. This is where Nyamuziwa you come in. You can separate. That when you've used all the social support, kuwabereke wemudzimai, kuwabereke wemurume, zvaramba manje. Woenda kuna wanobatsira kuma NGOs whatever, zvoramba. The next thing ndeyekuti no, ndofunga takatadza kuwanana. I think right. Regai ndibetsere, I think from a pastoral perspective, kanoti church. Kuna wasingarowi. Yeah. Kuna wasingarowi. Kuna wanorowa. Atimbotere humbapa. Kana kubetserena, kubatsirana kwamboramba. Matora matano ese. Yes. Bible rinoti divorce inouya kana kwaita unfaithfulness yebonde. Okay. Chet. Good. This ndio the only condition. Now in this case, how do you solve? Yeah. Yekurowana kwenyi, kana kurowana kwacho kuri kuita kuti musagone kugarisana. Munogona kuita a legal separation in anticipation yekuti pamberi apo kuda muchagadzirisana. Saka you can actually separate, not divorce. That the Adventist church has no problem.
uri kutsondwa for safety nesecurity aiwa munogona kumboti uyu ombodai uyodai. You can even do it through my courts kuti ndiri kusika protection ne-separation. You mean to this generation? Yana Charles. What? Ndio generation utaura ere E. Even kana yedu. As long as muri kurowana cheri kurowana hakuna zera. Right? Saka ndiri kuti kana tiri kutaura on behalf of church samaita sadari wedu atigone kurecommenda divorce. And chimwe chacho futika ndechekuti isu sewadare even kana tiri kubatsira vana murudzi rwekwedu hatitenderwe kupa kune vana masolutions ekuti rambanai separatani. Ivo ndo vachatudza kuti toita sei toshanda nezvavari kutiudza isusu. Regai ndikutaure kuti takamboita mwe professor akaticha tiri kusolusi akataura nyaya yake. I will not tell the place, I will not tell who they are and what have you. And this was the worst marriage on planet Earth kurudzi rwekwavo. And anyone mukama wao waingotaura kuti dai wasiyana. Fortunately hapana kambotaura kuti rambanai. Asi nekushanda kwaMwari today this couple is the happiest couple on planet Earth. Imimi mukuona marwadziwa nekuti mwana wenyu ari kurohwa kana chinyika chimboedzai kuva patient. This girl nemurume wake wachagadzirisana kumberi uko. Don't encourage one kurambana. Encourage a dialogue. Keep the communication doors open. Those are mungaite. Asi kuti aiwa chirambanai zvanetsa chi tangoramba wako iwe. Okay. Mfundisi mataura se pastoral place. We will never encourage kurambana. Let's exhaust. Mwari tinga exhaust kuna lawyer, kuna counselor, kuna mfundisi kunai. God is still able to solve marital problems. Mwari wanogona. Yeah. You can separate and allow the Holy Spirit to intercede between the two of you. Zichanaka kumberuko. Panorama mfundisi. But murutaura chaizvo. Ndizvo chaizvo. Ndizvo chaizvo murutaura. But the reality, when it really hits you, Ndine home theologians panapa. I know in their minds and I know their characters, they are not agreeing with you. No problem when you say reality. Okay. Murugeza kutaura kuti mimi. Inini kendanesana nemudzimai wangu tatadza kuita reconcile zvanetsa reality kurambana. This is what we are saying. But isu sewafundisi we have also seen another reality. Vanhu vanogadziriswa, vanhu vanodzokerana. There will be a breakthrough. Pray about it as a church. Isu sechurch tikanamatira marriages ari musangano redu munomu. God will cause a breakthrough. That's a reality also. Okay, Samaita. Nyaya yatinge tiri kutaura inge kuti ndozvudzana. Yeah. For fear of digressing into another topic. Fungwa ndiri kuita ndeyekuti I think we have established fungwa yekuti varume vari kuremerwa vane nyaya dzekutaura vari kushaya kutaura. Ndandara kuti maybe pamwe I thought kuti pastor vangu vachatiita walk through how it has been beneficial for our friends, our spouses, madzimai. Okay. They speak, isn't it? Which is contrary to what we do. Yeah. Is it beneficial? How is that helped madzimai? Both Bible, the same Bible, rikuti vanotaura, madzimai anotaura, anoshare Bible verse rataurwa na makombe. Rikuti vamwe vacho vanozodarikisa kuita sei kwacho kutaura. And I think kuti pastor ambopataura kuti pane zvinotaurwa nezvisingaita sei futi zvisingataurwe. Mumwe mai akazoti ndine problem nekuti murume wangu haandiudzi. Ndozozvinzwa tiri mumunamato. Achikumbira Mwari wake ruregerero. Ndozozwa kuti shasha ine payakapfuura napo. Saka pamwe pacho panogona kunetsa kuti tizoti tati amen. Tizoti ina ndaunzwisisa munamato yenyu kuti mamuri. Saka maybe pamwe we just before we close we want to then speak about the benefits of maybe what you do mfundisi nekuda kwenguva yedu you close and then speak on those. We'll give you time to do that, but maybe nyati ndiri pamuri again tongoita one round then mfundisi obva watotivharira is to say nyati these two issues that we have yemurume wekutanga ane mwana kunze
Oita say, what is your advice? He is watching. What is your advice to him and others? In your conclusion, what are you concluding? Kunemuruma ne mwana kunze, kunemuruma ruroha. Okay, remark as we discussed, which was very profound, was what before you do it, think about the consequences. I think umbawaitaure. Kuti usati waipinda padambudziko imbofunga zvazvichawa mangwana. So I want to think kuti kuna baba vari kutiwo kune mwana ari kunze. The reality is kuti mwana uyu atoriko. The best you can do is to face up the issues and find an appropriate way of breaking the news kunani kuna your spouse. I know there are African ways of doing it, kudaidza vanhu vakawanda and so on, but I don't think Bible council yatatanga kuerenga yati muri two andizvere ndo vhesa tataverenga ka anzi kana wakanganisa munhu gadzisanai muri vairi iwe wakakanganisa ndo wakakanganisira wacho ari mumba. You need to find a way to come out openly so that it doesn't wound you, and neither will it wound the child or wound your spouse. Kune vazhinji vakazoti vafa kanti later in life mwana uda kurorwa ndopa zvakuzobuda, it does more damage than kuti ubude pachena and just share and find a way of fixing it. Kana pachida kuripwa, you'd rather do it uri wewe honzi kuti you are sincere kuti zvakatoitika zvikapfuura and the life is moving on. Then the other one was kuti ndikuita sei ndikurohwa. Ndikurohwa yakaoma hayo mbichana in the sense yekuti kurohwa can be kana munhu akuti ndiri kurohwa, especially ari munhu murume, it's not a once off thing chaitika. It looks like it's a behavioral issue iripo. Saka kuti uye naye church may not be the appropriate place because vanhu vekuchurch vanokunamatira, but vakaona mharidzo vanowana ma-examples pauri. Saka it may kill you. Wazonzwa example ichinzi ndiri kutaura but zita racho handichakudzi nemunhu wacho handikudziye nezvaanga akapfeka but unyazozwa nyaya iri kutaurwa ndini ndiri kutaurwa apa. Saka church may not be very appropriate for that. My call and my suggestion is that a church at large could have counseling spaces where people can call in and have someone to hear their story and someone to then pray with them and someone to then assist them out of ngerere. Nyika ine nzira nematare ainogona kushandisa vana baba vachindorepota nyaya dzavo, but I think kuti where you want conciliation, you are better placed. Alright, Umba, your closing remarks on the two issues. Inini ndoda kuwa blunt. Chekutanga usanonoke usatonone murutsa iworimo garamo parutsa ndoti ndozvo wakatsvaga. Inini ndinoti kune uyu muteereri akanyora uyu, because ukataurana nemudzimai wako, mudzimai mobvumirana muri two, suppose kuti yes ndakuregerera kune mwana ari kunzoko, that mwana uyu anogona iri kuuya mufamily mumba menyimi muri two member dzese dzefamily dzisingazivi. It's not possible. You get my point? So inini ndiri kuti inini hama yangu buda pachena, daidza your brothers kana varipo, daidza hama dzemudzimai, daidza hama dzemurume, taurira naye kuti ndozve ndakaita kunzoko, so that kana mudzimai akupa liwe yekuti ufambe naye mwana uyu achatambirika mukati memhuri. You know what I mean? Ndo chokwadi chakazara ichocho. There is no privacy panyaya yemwana. Harisi chingwa karofure chingwa raunongoenda wakabata. Unoda kubuda pachena, hama dzangu ndozve ndakaita izvi. You get my point? Hama dzako dzokusunungura, mudzimai wako wokusunungura, wana wako wokusunungura, ndo zvakanaka izvi. But nyaya zhinji dzatiri kunzwa dzevana vari kunze dzakuuya parufu. Chechipiri, kana uchirohwa nemukadzi, handina answer for you. Ndiregerere uri pama one. That's all I can tell you. All right. Thank you, Umba.
Thank you so much. Sorry, big challenge. Mawani zvishua. Ndida kuti nini? Taudzoka zvataurwa napastor kuti kune vanotenda muna Jesu Kristu uyu ndo unotanga kutaurira nyaya dzako. Do I still go back to that? Nyange wakapomba sei ukagara uchitaura nyaya yako na Jesu ndakapomba. Mwari wanoziva kuti wakapomba. Pachindissolveraiwo nyaya yangu. God can soften any heart. Even danga iri abhisa taura nabazo kuti it can be 10 years, but problem yedu tikarohwa nhasi tatozhamba. Munobata zvantaura. Satinoti varume vacho vanoonetera mbwende because wakukanganwa kuti who is the maker of the marriage? The owner of the marriage is God himself. So marriage kana yakukreka dzokera kuna owner kuti Mwari ndakapomba. Problem yedu tinotanga tiri kuhandira Mwari. Mwari anoziva musi wakapinda mulodge ukabvisa zipi ukamitisa munhu. Go back to him. Tell him Mwari ndakaenda kulodge munoziva ndiregerere chindisolveraiwo nyaya yangu iyi. Tapedza iyo. Toenda kurohwa vaudze uchiridza mhere wakiwa. Mwari ndiri kuzhamba muri kutozvinzwa mukadzi anetso. Todi. Saka ndiri kudzokera zvataura pastor wenzi nyangwe zvikatora too long. Let's persevere. Mwari unofananidza church nemarriage. Ndizvo Jesu ariye muridzi wesangano. Handiti. Mean to say the man should remain even though the church is doing funny things. Jesu haramwi church. Nekuti church ya chikora Sabbath, church ya pomba. Jesus is still interceding for the church. So I'm saying to us spiritually, even if the wife is a chiera, whatsoever, remain on your knees continuously, asking God, I believe God will still answer prayers. Amen. Amen. Yes, Fundis. Wakaitisa here mudzimai womwe munhu kana kuti mwe musikana pamwiri wane mwana ko outside uko ndoda kuti auzi pama1 there is still hope for you. Uri kurohwa here namai ndoda kuti there is still also hope for you. Auzi pama1 unogona kubetsereka. Isu padare panapa muri kuona kuti pane wafundisi. Mufundisi Michael Rugube Ngwaru hausi kuziva kuti wozviita sei and you don't know kuti wotangira papi. Batana newe program yepaMandara media wovunza kuti pane wafundisi vanobuda paprogram yepadare vaya. Ndingatauro here namufundisi ndine dambudziko rangu. Tinogona kuteka tikatsvaga gwara rekuti zvitaurike zvisingataurike because ndinoziva kuti sometimes kana tapara zvinhu even method yekutotangira papi inogona kurasika. But when you approach, ndosaka tiri wafundisi wenyu, uri muRoma here, uri muJehovah's Witness here, uri muSabbath here, for as long as you are a human being, we are pastors to the nation. You can approach us. Tinogona kutsvaga kuti tobetserana sei. Uri kurohwa here namai, aiwa imba yako inogona kunaka zvakare. Approach us. Tinotsvaga nzira yekutaura namai vanotaurika zvinhu zvinogadzirisika. And one last thing andoda kutaura ndeyekuti kuda pamwe mungaikope, I have taught myself kuti inine mudzimai wangu hapana mamwe masecret anogona kuexista between the two of us. Tikajairirana kukoshesana nekuparura zviri mumwoyo kune mumwe wangu, iye achindiudzawo zviri mumwoyo make. Ndikanetseka kubasa, mudzimai wangu ndo wandinotaurira. Ndikanetswa nehama dzangu, mudzimai wangu ndo wandinotaurira. Make your wife your confidant. Zvinobetsera. Haikona kuita my enemies nemudzimai, moti masecret ake, masecret ake. Iyoyi unity kasimba ya baba namai iyi inonza good mental health, and it can help you to open up because you know to your wife mwoyo wake unenge guwa, anochengeta masecret ako, anoziva nhamu dzako, and anonamatira nhamu dzako. Zvinobetsereka vana vaMwari. Amen. Tinoda kutenda vana vaMwari nezvatadzidza. Panguva dzino regai titende dare.
Ayo tinotenda. Samaiti. Umba. Nyati sekuru. Sikonas. Aiwa. Yatsengwa ini. Umba one. Aiwa. Tinoda kutenda. I think we will need a part 2. Pane dzimwe dzatati chitaura nyaya. Why women speak, why men, all of those other issues that we will need to discuss. Toda kutenda wana Mwari nekuterera nenguva yatava nayo mukudzidza. Please do not hesitate to always bring new issues dziri kuitika dzamunotitendera imwe kuti tinge tichizitaura. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakuchengetei. Tichakumbira nyati motivhara nemunamato. Ngatinamate. Baba makanaka, tomutendai nekuti matipa nguva yekukurukura nekupangana mazano. Kune vari kutambudzika vari pakumanikana nezvinonetsa zveupenyu huno. Shoko renyu rataura pachena, muri Mwari anoteerera. Chitibatsirai mutipe tariro mamuri nekuziva kuti handi kupera kweupenyu, asi there is a hope even beyond what we can see. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you so much. God bless. Amen. Hallelujah. Andini sabadongo petona ye masiko angu asimbiswa pano andi zongo potekendi pano domi andi zofeka chiremba andi buritsa mumatope andi nisa ini padomba nasi andi pario umoyo rekukunza hallelujah andi pario rutsare rukuza noru imba usiku nesikati oyo wangu wazarane rufarundi ichazokunza mununuri wangu Jehova andiburitsa mumatope andinisa inipadombo nasi andipario umoyo rekukuza hallelujah ndichaimba tsitsi dzake kuneni zvine kunaka kwake kune vese ndichazoimba rupone sokwese takara vese vasimbire Mwari ndichaimba tsitsi dzake kuneni zvine kunaka kwake kune vese ndichazoimba rupone sokwese takara vese vasimbire Mwari andiburitsa mumatope andinisa inipadombo nasi andipario umoyo rekukuza hallelujah